Luke chapter 24. Shoko rangu ranhasi rinoti recognize Christ. Ndichatsanangura kuti sei ndapamusoro wenyaya iyoyo kuti Jesu asina kuzikanwa, vesi 13. Naye andiri kuda kubata pazuva ranhasi inyaya yekuti kunyange tiine nhoroondo yezvakaitwa izvi, kufa nokumuka kwake, inotiratidzawo panguva yake iye paakafa kuti vadzidzi vake vakanga vambofamba naye, vakanga vambonzwawo shoko rake, vakanga vanzwa zviprofita, vakagona kusamuziva kana kumunzwisisa kunyange aimbotaura kwavari. Saka nanhasi Mwari vakanga vachitaura kwandiri ndichimeditata kuti the state of the church ine rimwe gurupu rakadai, kana chichechi handisingoreva isusu tiri pano chete, general yevanhu vakanzwa nezvaKristu, vakanzwa zviprofita zvavo, but vari kutadza kunzwisisa kana kumuona Jesu wacho. Haleluya. Now, story iyoyi inotiratidza pachena Jesu achijoina vadzidzi vakanga vachinetseka nokuda kwerufu rwakanga rwaitika kwaari nekuda kwezvakanga zvaitika kwaari. Vana Sifasi anogona kunge ari Peter, nokuti Peter ainziwo Sifasi, vari kufamba vachitaura nokushushikana. Jesu anosvika pedyo nayo, but havana kumuziva. Now, ndoda kuti muone something. These are the disciples vakadya naJesu musame plate. These are the disciples vakatumwa naJesu. These are the disciples vakatomboita mimwe minana, vakaita makrusade. Jesu umwe chete iyeye paakaswedera pedyo navo havana kumuziva. And it was a message to the church general, to the body of Christ, and to us, kuti it is possible kufamba naJesu mugototaura nezvake but pasina kumuziva. Vakafamba naye, focus yavo yakanga ichifokasa pazviitiko zvakaitika kwaari than kumuziva iye. Inova message Mwari yavataura kuti we are getting into a period where many believers in the church and the body of Christ all over the world are going to discuss, are going to talk about Jesus, are going to celebrate, are going to seemingly kunetseka nokushishikana nezvakatika kuna Kristu. But a word came to me to say, some of them vanogona kusamuziva Kristu iye aitaura nezvake. Ndiye otobvunza kuti muri kumbotaura nezvei? And ari kuona vanhu vari kunetseka, vari kuedza, vari kutadza kunzwisisa, vasiri kuita comprehend zvakanga zvataurwa neshoko raMwari, zvakanga zvataurwa nezviprofita, zvakanga zvataurwa naiye. But vanhu ava vari kudiscussa nezvake. Church that he wants to build and to take now as he prepares to come back is not a church that will discuss about his event. Apostle Paul says that I may know him with the power of his resurrection. Hallelujah. To know him, kumuziva nesimba rokumuka kwake. Vadzidzi ivava vakanga vanzwa nezverufu nezvokumuka kwake, asi havana kumuziva zvinosvika pakumuziva nesimba rokumuka kwake. That's why dai vakasiyiwa panguva iyoyo vasina kutsanangurwa zvakazara, church isina simba. So the Lord was saying, God wants to take and build, remold the church. And I said, God, tiitewo party yokuvakwa nokuumbwa kwezvamuri kuda kuita. Number one, it is possible to walk with Jesus and still fail to know him. Kutoita setiri kufamba naye, kutoita sekuti church iri kufamba naye, kutoita sekutoti the body of Christ. When I say church, I'm just referring generally. Kutoita sekuti vanhu vari kufamba chaizvo naye, asi ivo vasiri kumuziva. Vadzidzi ava vakafamba naye asi havana kumuziva. Ndiye umwe chete vakanga vainaye. Hallelujah. Number two, it is possible to talk about Jesus and still fail to understand him or to know why he died and rose from the dead day. Hallelujah. This message was coming to say, if the church is not very careful, the body of Christ general, as we are entering into Easter period, there are many conferences that are going to take place, which is very important for the church to do that.
but it is also possible whole conference igopera vanhu vasina kunzwisisa nezvake, nezverufu nokumuka kwake. These very same disciples were the disciples dzakatombofamba naJesu, dzakatombomuona, dzikadya naye, but vakafamba vakataura nezvake, vakatadza kunzwisisa kuti chiitiko chaitika kwaari chaine chei, sinei nekupaumba nokudzidzisa kwaakaita, vakafeira. There are many people, there are many conferences dzichataurwa nezvangu, vanhu vakabva vari empty. Ndopakauya this word kati Mwari ngavatibatsire kuti whenever we gather, we talk about this man Jesus, tinofana kumunzwisisa. Muchanzwa mameseji mazhinji achaparidzwa paEaster, mamwe acho anogona kunge asina kana kupa vanhu understanding vakatendeuka kuti Jesu wacho akambowirei, akamukirei, zvikaizoitikirei. Vanhu vanodzoka vasina that substance. Yet that is the greatest event inofana kucha bring out understanding yekuti Jesu sei akafa akamuka. Gore rese tinenge tinayo nguva nemaSundays ekuita dzose, but God was challenging me to kunge vari kutaura neniwo